You've won. Ma. Was on the flash in the toilet. Jesus. This is. You were trying to run the flash in the toilet, man. Then go put it under flash. Prom. Huh? You want to visit with? I want to soak up for gamma to my phone. Depois um break com mais bom. Precisa jogar na calça, não. Precisa de uma sausage. E tem um time one week. Agora vamos mandar chutar assim. Don't know that. Oh. Já vou tirar para tape. Então tirar o tape. Eu prometo tirar um bar e vou lá em nerecipe. Asa sabe mais nada. Fica isso. You want the phone again? The phone laptop ne coat, the phone yangu ndo zima. Hapa sasa akaona power bank yangu my bro. Não vou ter que ir já não vou chamar dele. Não é só phone yangu ndo ngugara iba moto. Sempre chega. Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place. This guy, they give me linear cup. See. Itaizvo kuti mukasike kuibvisa ikoko kuona ivhoni. Ini ndinenge ndichikobaya like posi. Like. Kwai ndokutsigirana kwacho tichienda. Ndichikomenta. Yandizvozvo izvo. Kuti kune muZimbabwe nano akacreate content wandisina kufollowa. Ndozvakanaka ndokutsigirana kwacho. Kana bosi matsanga wasende ndichingofollowa ndichienda. No Facebook umwe nomwe ava neyake zvokuenda kuNB vose vaya umwe nomwe anenge ane yake ukaendawo kuna natimu pageto nana mabhoso unayo yake inonzi mabhoso 05 ikanditomutsvaga mabhoso asingazotune yake akamujama kanayo vose vana dhimosi unenge vachingovapo vana vhorosi iye unoshaya kuti zuka mari yacho unenge achiiwane kubekupa munhu sakawanda kudaro. Mabhoso ndiye akasina mabhoso 05. Unazuka unoshaya kuti mari yacho unoihora unokora pai chaipo. Aiwa chimwe nechimwe chenguva yacho. Kisa mafuta ka Yvonne. Jesus. Iwo wambona sadza isiso mafuta. Wani iwaisa munhu sadza nomboiswa munhu. Iwo inandisi mafuta ni isaiwe. Ndiro nandana nevanhu vane usimbi. Kandisa. Anataiti vakangoita mari takatarisa kuda. Nguva ikangosvika. Vana vamavhi kungopfeka dhirezi munhu watofa nemari. Wakutofa nemari. Izvezvo ukuchinjanisa mamota wakatenga wakapidza benzi makazvinzwa. Mai wapenga adhimai wanetsa. Wanetsa adhimai wanetsa. Wakapidza benzi izvezvizvi.
Ufiwa. Chindipa source. Marwaro kumuropa fadza. Social media iri kubhadhara vanhu kwete zvekuitamba. Kuita kwaMwari koko. Pangotenda una Mwari zvese zvoita chete. Fone zvoda kutopera moto. Kweni yangu kustika. Promise what did I say? Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Jesus. Mafuta wazosinyanya prono. Kurinyanya. No boy. Sakachicha tabika nayo prono. Iro chiramba ukwata. Ija kwata. They know the book up to recipe. Jesus. Book up TikTok ya recipe ndio yakadi hiyo. Ewan wazinga biba up. Never Facebook. Never TikTok. I don't come back. Pleka joka shima to big gram. Muro to big gram. Ya namna flat. Here life for year you go they give me wetin be this Jesus blood of Jesus see my head they go inside this place this guy they give me linear cup see I don't come back down not oh boy this baba don't kill me make I just solve. Right. Imona risangani. Promea kwana. Eu preciso. Mira, no como olvidé. Tudo aí, não. Pagrupu hausi kutongopiwa kana mukana wekufema kudira apo seapo ivhonisa dzari kuibva here ikokoko Riri kuita kangobva nguva diki kutsvana meseji ya 2000 akudira tangira pakuja pangamvuma daily baba rodira ropenga komani maisa machansi isai machansi muise machansi akati wandei handiti natsomeka shuwa kuti zvaibva zvinhu zvenyu komunyu maisa mafuta bolati nzaka ndavana nokunongofira pafona kandiona chii chiri kuitika kana nyandiruma itaizve fast mapedza here iwo isadza rudzira mabiki nemisadza mbodza here kumachanisa kuti mabikira paina ipromu mafuta paini makusa mafuta nemusadza chii zvamabiki icho chinemi zvodya sei izvozvo mugara pasi rimudyesa riro seripesadza rina mabiki tozvibikira rirega amuna pamuenda modyesa bika repasi mudye mana nenzara yandinayo